Ladies and gentlemen, the news read by Mr. Kailin. So today in the studio, I'm joined by Silent Killer and Tala Music. Today, top story. I was on this impost story. Everybody got the old story. Dirty God be the glory. Who never say my post story? I know you wanna post the story. You just wanna post the whole story. Nekutoti matomecha mkategori. Apa pa my headline ndikuziva kuti killer ndiwo vari pa frontline. Aiwa meme muita iya kwete shoeshine because mato uya nema punchline. Apa loso ari pa ma sign language. Nini ndikutaura ma language in passage. Tekechida beef ne poko zvese garama ungoganidza ma sausage. Musvike pakutoperwa nema strategy. Muchida kutoshandisa advantage. Ndavhura futi rimwe page. Apana nondimisa pa stage. Takupinda pa weather report. Kila hanzi mime mundodiwa neveto rizim holiday resort because munopedza kama sports. Vemtemo kuma high courts. Vataira kuti amtile mtoti. Apa msati masvika 40. Nopisa muchibvira muri hoti. Ndopandati weather kwete kuti May weather the genuine kuita kunge letter. So let's gather my brother from another mother. Kana uchiziva kuti mangwana kuchaswera kuchinaya ngoma zuva richipisa kila vanenge vachopisa pura heat wave. Apa fire aiwa devil is a liar. Oh achashaya because square mangwana ndanzwa kuti uZimbabwe kuchange kuchinaya mangoma anenge snow. As no you know tarisa kupisa kuneta kila 180 degrees kwete kuti below. Aiwa uncertain dakuda kuverenga ma degrees anosvika 44. No ndinototyora mtemo lo saka musantaurirewo nekutoti ndodawo ndikati ndodawo zvatereva kuti ndinodawo ndoda madziro nditorite pechigombiro vanondena vachaita mufiro wempiro sandibvunze kuti chii chinonzi wereshende, chii chinonzi nhendende, chii chinonzi vhende rekutende, chii chinonzi vafe vafende imbwende nenzembe zatinobata ufende. Vaudze kuti ava ngandi challenge vandodzisa vese ava mondi revenge. Tasvika paspoti Kufu FC yawina renge ichitamba neNewcastle FC renge richibuda paZBC. Mamboverenga here kuti pagowa 3 mabhora tenge nditoriwo mugumtree. Apa nditora kuti nini ndine degree mashuman degree. We are free because we are top in September. Yo Tala.